Bombshell Television, taking you to the maximum level of global latest trending stories of born and living different people. So please subscribe, like, share and comment our videos and enjoy. Hello everyone, my name is Bombshell. Welcome to my channel. It's Bombshell Television. Musho my latest musho zvikupisa andozvega zvatinenge tingotsvaga ndozvega zvatiita tichingoda chete pane nyaya inosirisa, nyaya inorwadza yaitika kuna Enzo Ishall negirlfriend yake vari kuita kunge vaseparata. Saka zvamai wanje nyaya iri kutendera painternet ndeyekuti havasisiri vese because pamaaccounts avo yeInstagram watoblokana and delete my pictures avo vari vese, saka enda hawachatofallowani. Saka pakaipa inyaya iri kutenderera, inyaya iri kuita seiri kupisa, but tisingakangana kukorokotedza vachangosvika nhasi pachannel yedu yeBombshell Television. Don't forget to subscribe to our channel. Nevagara vari pano nongokwazisai and tichingoti maswera sei, mamuka sei nekwamuri ikoko. We love you, that's why we give you these updates. So ndo zviri kuitika zvamai manje muchiraundi cheinternet, mumastreets esocial media. Pakaipa mune commotion, hanzi trouble in paradise. Pakaipa hazvifadzi, hazviseki yese, zvinhu zvokuti pakaipa. Saka let me know in the comment section kuti what's your comment on this video, on this information. Don't forget to like, share and subscribe to our channel. Also turn on the notification bell icon so that you don't miss any of our videos. Patinongoita sei, patinongoreleasa. Thanks for watching. My name is Bombshell. Salute.